Hello, my neighbors. Yes, ka. Nai mbuya chedza wende. Ukunde upi? Garden. Saka ndofamba sei ndodzikana apa. Ndova ndaita sei. Right? There you go. There you go. Now you're good, right? Can I open it for you? So mbuya chedza vari garden. Alright, second it's a plan in the scape up. Oh baby. You're beautiful. You want me to open it for you? Okay. Ndaona mashamwari panapa ndizvo. There you go. You are handsome. Yeah, naye mpana waya kunoka shamwari. Magati na mbuya chedza noni kwa baba. Kuzasi. Ndora manchidzika mese muri ngoti kuzasi, so I don't know kuti kuzasi ndekope manja. Munongenda straight makareso munukona kureso maona kuzasi kuti. Aiwa bocha mama wasimbisa kayo. Safe. Aiwa yebe. Gogo munozoti ndogara namata kuti musafe because makafa inini mwana wangu tinochengetwa naye. Ko iwe wazotaura mazuva akadaro pakuita sei? Nekuti mama wakafa ndiri pamukaka izvezvi maiguruwa wane 3 months tawacherera basa, saka imi makazofa tinochengetwa nani. Namatai Mwari kuti Mwari andichengete ndirambe ndiri pano panyika ndichikuchengetai. Wochirega kazvo tuvakomana nokuti tuvakomana tiyo tinonyengera ukapamhidzwa zvakare kupiwa mumwe mwana dambudziko riye rinoramba riri papiri ngoripo. Chatomboita kuti zvetwakomana vacho handichada kutombona chendinonzi mukomana pamberi pangu. Ukaramba ukadaro mwanangu ndinokutendawo. Usanyengedzwe nokuti mukomana anokuda anokuroora. Usanyengedzwe notuvakomana utu. Nimbofa ndakazvidzokorodza zvakaitika nokusaziva. Naiwewe ko wandifungisa kako handiti sisi wako parufu pai vakanzi vauye kuno here vagare kuno. Mishi chaiyo wandoziva kuya uzogara kuno hamboite izvozvo. Wosisi Mishi wajaira upenyu hwemutauni ka upenyu hwekunoku hombokwanisa. Dai waida kuya kuno kusisi Mishi ka dai wakauya kare. Zvina anobateiko imomo mutare momo achijei? Vasikana vepatonazo unoone kutamba waiko. Asi kuonai kutamba kwacho kwakangorema mwanangu. Gogo, shoka moyo. Munhu haatauri. Nasingatauri mwana. Hello gogo. Akutitambire ka. What's popping gogo? Hayo atinotambira upenyu. Ndasara just gogo ona. Ona gogo ona. Kopfumbika tiri kugadheni ka. Ona gogo. Ndasara just gogo. Kugadheni. Gogo. Aiwa. Zviri sei? Gogo, muchaita zvegarden. Tiri kudaroka kuti tuwane kurarama nomhuri. Aiwa gogo garden mukunyanya. Ko zviri sei gogo? Aiwa tiri right isi ndiwanga wakatityora miri. Inda mabhonzo ese kutyhoka gogo ndechida kusvika inini gogo. Chokwadi tikatyhoka ipapa kubva kuseni andatomuti chisiya kudiridza tende tinozorora mabhonzo akatyhoka tisingaite. Iwe uchiri wangopora miri. Pora miri inda. Hapana. Wasowapiwa mwana futika. Aiwa. Ndatomboite izvozvo. Gogo. Sei gogo. Aiwa ndiripo ndekumba tiende kunoonana kumba iko kutonoombererana kumba. All right. Handei. Okay.
Mind this, usanyoripusha rinosviba. Wakutakura usaite zvekuti nyama ukabata ipako rinotyoka, rinototyoka. Hauribate uku noti rinotyoka, riri kurema kamune hembe dzangu dzakawanda wanda dzeflambo. Saka unodai handisi unozvana zvandotaura. Unoita sei? Unoti zvomo. Unoita sei? Unoti zvomo. Wochidi uronza usarizadze dust rakawanda rinonetsa kwacho. Vachitakura hako wega bhegi rako. Iwo uri kuratidza kuita seko yautakurire mumwe wako bhegi kanai. Anga kuti ndinozorisvibisa. Aiwa usadaro, yautakurire mumwe wako bhegi iri tiende. Maatitude asi akaizoitiswa imwe nhumbu kana. Aiwa hana. Gogo. Aiwa ndiri boy. Ameno imimi. Aiwa. Singoriko kunoti kungoshupika naro garden. Ndozvenyu kazvamunoda gogo. Aiwa kandokurima kandikarega kurima munorarama nei. Aiwa boy hato. Apo wakaenda kubva waendera kutuza muchose. Yeah. Ndoto munenge muchiita kwamunenge muri guys. Singaracho mera kawanda gogo. Andikuona gogo. Akuna kachamuri kuita. Unoona ere gogo. Ndikuzviona. Unoona ere gogo. Unoona ere gogo. Muzukuru wangu. Aiwa. Gogo ndimenyu. Ndini. Ndaneta ndisinasvika kuoka. Pano kuti mukaenda munobva maitira kuti hamudzoke. Mukaenda munobva utaure. Asi mama musingandotire kuno kana. Aiwa. Uya ugare pano Mishi. All right gogo. Uku. Uya kuni. Musati maupgrade imba. Aiwa ndisati pamuchatotigadzirisira kaimimi vanhu vechisikana kudai. Gogo. Uya muno. Iwo moka. Uya muno. All right gogo. Uya muno ugare apo. All right gogo. Chutsi. Ko unotoita kazviripo abedu majaira mumagetsi kakubika nemagetsi. Iwe chiita kaubikire kamukoma wako. Ita umubikire umbiya. Ita umubikire. Makadiko gogo. Tiri pangu makadiwo mwana. Tiripo hedu. Kuri sei kwamunobva? Kuri nani zvapo. Handiti? Kubva musi werufu uye nhasi ndokuuya. Pakaipa gogo. Saka kana muchiti pakaipa panozoitwa sei? Ndozoti ndikanaenda kwaya kuno musi wamabva kurufu. Asi nyaya yekuti chii chiri kumboitika? Iko kupfeka kunge murume kudai wakatanga rini? Zvakanyanya here izvi gogo. Weita kunge murume kudai? Unisex gogo. Iwe uri munhu wechikadzi kudai? Unisex gogo. Pane zvakawanda zvinenge zvichiitika uye zvinenge zvichikonzera but gogo zvina zvinondimirira musha. Chii chiri kumboitika ikoko? Mama pavakashaya kamazuva aya vakasiya zvikwereti zvakawanda. Vasiya zvikwereti zvakawanda kudaro vanhu vakatanga kuuya vagoklema vachitora property. Zvekuti 3 rooms dzese dzataigara dziya makatsvairwa masofa, infact zvese zvanga zvirimo zvakatorwa nevanhu vezvikwereti. Gogo, kutaura kunoku zvinhu zvakamira manyama amire nerongo.
mamira zvakaita. Ana bamunini vakati vachakavha zvikwereti zvamama havana kuzvikavha. Saka mutare yese yanga yakakweretwa namama nemwana wenyu yakaturuka ikatora mapropati. Midziyo yese yanga iri mumba yakatorwa. Midziyo iyo yese? Yeah, yakatorwa. Zvekuti marumwezuro aya lenders vakabva vatopindira vakati haona iwewe musikana uri kugara panapo. Mai vako vane chikwereti vakasiya vaine chikwereti 8 months. Iwe wagara 3 months kubva mai wako vashaya. Saka famba kana usina mari plus ndokuda mari yangu yechikwereti chamuinacho. Asi kuchengeta vanhu mutaundi mahara. Ndo mamirira zvakabva zvaita. Saka iwe ndopawafunga kuzoti regai nditeere gogo. Ndopandazongofunga semunhu mukuru ndikati ndikazingodzenda mandiri pana mbuya wangu ndichitambura nambuya wangu zviri nani. Nekuti kwamutare kwagona kutomira mushe nekuti ndakamboona imwe yekutamba nchijingirisa nchiti ndibhadhare zvikwereti. Nditoti ndichitopedza kutobhadhara umwe zvikwereti vamwe vachitouya ndikati zvandichazvikwanisi. Zvekuti kuri kutopisa kwamutare kwako sikugarika vanhu vari kutovavira mari dzavo. Apa Land Road wobva wato infact marumwezuro iwa nezuro ndobva vakasvika nemumwe muroja anga atori nerora atori neproperty yake. Kwakuchiti toda kupinda mumauri imomo. Chinhu chandakangokwanisa kunyamura iyi nhava yangu iyi nemunaki rangu iyi ndozvinhu zvandakangokwanisa kutongotora. Nekuti mumba macho hamutorina chirimo, mune madhasti pane mutsvairo chete. Midziyo yese yakaenda. Right. Zvekuti kura kwana achitorara akapedzisa marumwezuro futi mubhedha kutozotora mubhedha akati kana musisina chekutora ndakutora mubhedha. Ndikati manje makatora mubhedha wemufi ndichatora mhepo zvikanzi atinei nazvo chatiri kuda mari. Ndikati handingaite street kid ndoita chigunduru here chegangu ndinogunduruka ndiri kuna mbuya kana kuri kutambura totambura tese. Ndomamirira zvakaita gogo hakuna mira mushe kuna ndasvika. Asi upenyu hwakaoma. Penyu hwakaoma abereki. Saka ndomamirira zvakaita muchona ndasvika mbuya. Kwa iwe ana abamudiki vako vakambovaudza? Ndakavaudza gogo. Vakati tichaona yekutamba ipa handisi kufidzi yangu musi werufu ndo vakapromisa. Vakati kuti ndinyore form 6 vanenge vachiita sei? Vanenge vachisponza. Manje kuda kuzovati vange vakutondidzimira mafoni. Vamwe bamunini Jerry vanogara kuno kumfakoso. Vakabva vatoti ndine mhuri yavo yangu zvekutondiremerawo. Kumadi kubatsirwa nehama dzamai. Ndikati manje ndobatsirwa nehama dzamai here miwe kwababa muriko. Pane wandakazombobata mafoni ese akabva adzima kusvikoona nhasi. Nokuti muzvioneka kuti mubereki wako akakutumbura mubereki wako asi wako woropa. Unozviona sei kuti upenyu hwakaoma? Hwakaoma gogo. Ipapo kufa kwaita mama kwandiratidza zvakawanda. Kwandiratidza matrue colors akawanda gogo. Muno hamunaye here mugogo? Muno? Munonaya. Munonaya. Mahwani gogo. Mahwani. Chakatochaya kutara kwatiri kuita. Apa uchaita sei nenha uyo chikoro? Ivo abamudiki wako ndo vakati ndichamira naye mwana uyu ndichamubhadharira ndini school fees. Saka nhasi apa pawamira kudaro kurega kukubhadharira uchaita sei? Unorarama sei? Gogoga kutobvunza izvozvo ka. Hayo imwe nyaya gogo. Tichangoona kuti ndoita sei semunhu mukuru. Otherwise kuipa pakati weipa gogo. Inde inini ndaida kutoshingirira ndiendere mberi nechikoro changu because what I want inini ka ndikanyora form 6 yangu. Then ndo ndati pavasiti ndo ndagraduate ndonopedzisa mabasa angu andoda kufambisa mberi. Nini uyo kuti ka unogona kachikoro ka? Ndozanga kuti ndokwapura but apa ndinda kukwapurwa nenhamo manje. Ndambokwapura chikoro kabati nhamo yako chindikwapura ndirini. Inini ndinozoikwanisawo here size yangu ino yandava ipo kuti ndikubhadharira. Panenge pakatooma mbuya tichangoona kuti toita setongonamata kuna Mwari. Kwewo uri kungonyarara nyinyi dzanyi dzechikoro kadzi iwe wanga usingagoni. Abva anyanya chikorera mukuona gogo.
kuchikora havatambiri ikoko ka chavanoziva kuzvara chete kubereka chavanoziva ndechekuti ndiani ari kuda kuitirwa mwana ndimuzvarire iwe mishi wakuzondinyanyira manje wasikona zvokutora zvichabudire manje papese pawasvika pawakundudza rafu yakadesa kuti zviite sei nokumwaya mvura zvesonuka kupisa sadaro madi yako iwe adii gogo ndiatango aiwa unotaura zvakanaka kanomwe wako nai unotaura zvakanaka nomwe wako unoda kugara iwewe wega here panapa ungondudza rafu aiwa unotaurawo andakagumira grade 5 here igogo ndiri kunyepa here igogo ndiyoyo chokwadi kandi kuenderawo mberi kwacho ndaida but mari ndo yakashaya saka ndanyepa here pakwapedza grade 5 wakwabva waita handi wakatanga kuzvara ndo zvinenge zviitawo dozondizvare ndaita sei zvarawo kaiwewe aiwa usadaro umwe wako muromo rudzi uyu mukuru kawo unoda kuzotaura pakaita sei neuyu ufanirwa kumutya nokuti mukuru kana akakupopotera kana akakuita sei unofanirwa kuremekedza ndiye mukuru aiwa anzi anorohwa iwe sautodaorohwa inini aiwa musarovane nemoto apa musarovane apa aiwa musarove mwana kuinde makaita sei vane ini ndindosara ndikagara pasi manjimi mandigadzika pasi imi ndomoramba mukamira munodarirei kudaro vane aiwa sori henyu gogo papotseka ipapo aiwa papotseka gogo orit aiwa kana muchinzwisisa so zvirira aiwa sori gogo zvapera aiwa ichokwadi handii zvinotongo aiwa menotika maybe mastress ekwamutara atangondibata nekuti ndini mukuru nepandoudzorana naye aiwa chiedza chichi aiwa sorako chichi aiwa gogo papotseka gogo pane ko chekudya hapana chokudya pati kutoda kutotabike machanksi sisino antu vamapesa nezuro kanzara ndinayo gogo yakaoma gogo itai plani gogo endotora kadhora kai katikatengesa nezuro mavheji endotora kadhora kai ndokunotenga mumasnacks nako koka chiko chinonzi masnacks chacho something chemungoti ndingojekera hangu dumbu muchizoita imwe plan toda machanks masnacks izvi tinenge toda machanks mbikirwe kasadza muje chisumuka endai unotora iwe kadhora kai pasipopiro alright gogo saka arinotengeswa kune taxshop pamusoro apo pakondadarika nakoko chirega indibva ndaenda naye kagogo ndichimboona hangu areas aiwa gogo orit tora kamasenza achatindaine kuda enda otora dhorari gogo saka kupfeka rudziko nhaye mwanangu hachisi chomukati here ichi chiichi nemi kupfeka rudziko kwamunotiitira uku naimi vanei kupfeka korudziko uko kwamuri kuita nai munodarirei kudaro gogo handitone fara shamwari ndekucheza ndinopikwa waunawa tori bho wena tondirongewa kasista kondepikododo kwenda ungodhiniwa so bho hera apauri kuti bebi wako ndiana utori munhu bho kwenda utori munhu bho nenda iwe ndoda usaiza kwenda mabhebi zvinyama wena baba tasa chakatonifita chedza ndipe mabhishwa asi mabhishwa kuti chiko gara pasi iwe gara pasi papotseka ipapo zvirowa ipapa
Zvirove baba. Sakujairira. Magari vosta avena zvika zvimabhisho zvimanyama dai. Shit. Saka ndijairira. Papotseka. Majara kuabvisa vakadzi mafesi ndokuzivai. Sorry sister. Papotseka. Sumuka no. Papotseka. Ndimune kuti zvitamba kapenga pacheri yatinei. Ndimba wena. Zvituke izvi zviita ndingo. Kochichisa ngosina undudzo kuti Chamwana uya pana apa ipo. Unokuendera asana pedza newe chiti. Musikumwa mfesi yakamira seko. Ndozvaunoita chitombo waro. Ndozvaari izvozvo. Ndo munhu wokuzapa wakutoti dai. Wakambonzi zvituke here. Sorry. Wakambozvituke here. Sorry apapotseka ipapo. Sorry. Asondapedza newe kana unokona kutoswera uri ipapa. Sorry. Mada undihaga iwe ungadondipa hagi iwe. Unobhota Iwe tamushe. Tori munhu bhobha je ikonde ipi. Tenga machanzi ari kudi iwewe tibai patenga. Ngokutengera machanzi. Tenga to. Ndobona ngokutengera machanzi. Makati. Ndobona ngokutengera machanzi. Ari mwe machanzi acho. Tenga nema lazy momu. Atori nemari. Mutengesa. Ari kupika mutengesa. Mutengesa. Ndipoka malays. Mune machanzi? Amuna. Chitipo malays. Ari kuita mari? Arita 50 cents. $2. Mune chi? Handitya zvinhu zvedhola. Handitya zvinhu zvedhola. Towedzera zvini? Mati mandoita sei? Indodambura yai. Towedzera zvini? Uzatulite emazoe. Izvi zvakutopedza mari yangu yacho. Aiwa utaure izvozvo. Unza ningi ndipauya $10 unza kopi. Zvakwana chitipa change. Aiwa chiti. Unza doi ne-baked beans. Bamune mimi njanetsana neni kana aenda. Njanetsana neni kana aenda. Mari yakana $10 wanduti. Bamune mimi njanetsana nemi. Mune chingwa? Unza chingwa iyo chedza aripi? Uyakapusa. Chedza. Kumba kune mafuta here. Unza kupimoi. Chichimwe chisika kumba. Yakwana $10. Yatokwandirana. Shafuti saka imwe tena udaimwe tena. Mari yapera. Tisina nakosara nemabhonda. Oya tapo. Mabhonda. Boto patana. Saka wakwenda? Takwenda Atinda zvongokutengera. Saka tochingozowirana. bata zvimwe zvo chedza. Tochizongowirana. Irona utichi? Chikandisiroka. Chingosiya nhamba alright. Iyo ita mushe. Chingosiya nhamba yakadzowirana boy. Namba iyi handina foni. Tasaone mari yandatenga. Namba handina foni. Saka utokata padonda nezvinhu zvangu hapa ndakuchiratidza chimutimba maki. Ndipe dzo. Ndakutsvaga handimuvipambi yachedza. Ndakutsvagai. Muda kuzhairira nai. Nai mabhisho aya.